Vazukuru vanga. Hey, vazukuru makadi? Makadi sekuru. Gara zvakanaka muzukuru wangu tandaura makumbo. Libert. Sekuru. Ndiwe? Ndini chaiye. Wachonera kupi muzukuru? Wachonera kupi Libert? Ndari ndingori mukati mo. Okay. Eh. Iwe unogara musidhadhi Harare unogara kupi? Uno muno muHarare muno. Ya, muno muHarare. Uyu ndiani Christopher? Crispin. Crispin. Eh. Ndiwe wauya pano uchita mupengo so. Ya ndizvo. Hanzi ndokuya chipenga panapa kaya. Ya ndizvozvo chaizvo. Edwin, ndiwepo? Eh, ndini sekuru. Okay. Zvakanaka vazukuru vanga maita mushe mauya mabwerera nkani yachiani wachida bwino iwepo. Hanzi asi mukomana. Aita zvakanaka. Izvozvo izvi zvaaright zvazvakanaka. So ngati tiende kuma review tisvike kuna Akatogati munoona sekuru. kuna Nyabezi Ai chokwadi. tisiwonga. Ya chokwadi. Okay. Christopher. Yeah, Crispin, Chris, Christopher, Crispin. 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 Sekuru. Unoziva kuti iwepo wanga uruka nje? Uza yati pfungwa dzanga dzaenda dzakurasika kupenga chaiko. Ya ndozviziva. Wati chii? Ukuzviziva? Hongu. Kuuya pano iwewe uchitambudza vanhu kumba uko. Churwisa vanhu iwewe. Ukauya panapa uchirwisa vanhu kare wakatosiya va vanhu vakatomangana ne Ya, Pwanya magirazi yangu nopwanya magirazi yangu pano iwewe vazukuru vangu. Ukapwanya girazi rangu ko. Zvinenge zvisina kumira zvakanaka sekuru. Ha? Eh? Zvaive zvisina kumira zvakanaka panguva Okay. yacho. So wauya nhasi ukatarika ndiende kuna sekuru. Wadzoka rega ndinoona sekuru. Ya ndizvozvo. Uri kunzwa mwoyo wako uchiita chiyani wako? Ukunzwa Ya sekuru. ndiri kunzwa kufara zvisingaiti. Ndikupase mbanje so suti. Ndikupe mbanje here Ah, handichatodine kana Munoti chiyani mutomino? Mutoliro. Ndombo. Ah, Ndombo ndikupasa ndombo wacho ushuti. Handichatombodya kana chinodhaka pari zvino. Ha? Handisi kuda kutomboona kana chinodhaka pandiri pari zvino. Uri kuchakurutsa nakunya. Ya, Hanzi ya, kuchakurutsa. ya ichokwadi. Ndozvandoita izvozvo muzukuru. Ndozvandinoita nini. Ndinotenda chaizvo sekuru. Pano ukauya pano uchi uchitambudza chero mukadzi chero vabereki nekuhwara nekumwa hwahwa. Ndikwadisa vabereki Vakatambudza nekumwa vanhu hwahwa. panapa nenyaya yekumwa hwahwa. Ndinokurapa. Ndinotokurapa chirwere chehwahwa. Usisira tumowa iwe. Usisa dororo zvachose. Fanana na iwewe so domba uchada kuliona iroro. Fanana iwewe kadomba uchada kuliona zvachose. Kana mbanje yamunesa glue iyoyo uchada kuiona. Kana glue kana mbanje uchada kuiona. Chokwadi sekuru. Ndizvo zvandoita iwepo ukauya pano zvaukuhwara nazvo izvozvo nokurapa naizvozvo. Ukauya pano apa ndodika zvawakurwara nazvo izvozvo kai mbanje nekurapa nembanje iyoyo. Kana uri hwahwa unorapiwa nehwahwa iwawo. Ndinotenda. Izvo so kukupasa korutsa kwega kwega. Ndikakupa so inodhaka kuti utorapa unoto moyo unosimuka. Kuma hauchada kana kumwa mowa wakucha. Kana hwahwa chaiwo hauchada wakutoucha. Ndizvozvo sekuru. Waigura mowa iwe kutenga mowa so. Wanga uri shasha yotenga hwahwa. Waona zvinoita kukorewa zvakunoita. Yeah. Wakusvika pakutambudza vanhu. Asi kudhakwa zvakunoita unosvika pakuzotambudza vanhu pfungwa dzakasika. Yeah, ichokwadi. Libert. Sekuru. Unzwa mutima wako uchiita chani? Unzwa sei mumwoyo mako? Ah, mwoyo wangu ndonzwa kufara zvisingaiti sekuru. Tanga tatambura nemukomana uyu. Kwese kufamba kudai kudai. Ah, no, regai timbonoonawo sekuru vari kutaurwa nezvavo timboona kuti zvinofamba zvakaita sei. Maifamba muchitsvaga chii? Taitsvagawo kuno vanobatsirawo. Kubatsirwa chii? Chibatsirwa panyaya yemukomana uyu. Maiti ari kurwara nei? Mafungire ataiita isusu taiti ah mukomana uyu kauyu ah, zvingori zvinhu zvanguya pari zviri kungoita sei? Nada. Zviri kungoita kungoti Zvamakaita angoda. zabwino, zvamakaita zabwino imimi makatanga magadzirisa nhau yenyu yechibhoyi. Chokwadi. Unoona uyu kukura kwake uyu aiputa mbanje, aiputa mutoriro. Kukura kwake aingomwa mowa chete. Kukura kwake anzi aingomwa mowa chete asi mbanje nedombo anga asingaputi. Unoziva zvinoita mufiti? Unoziva zvinoita muroyi? Eh, anotanga kutora chinokuvaraidza iwewe. Atanga kutora chinokuaraidza iwe ndichanotora. Ndochanetsa padyo newe. Ndichanetsa padhuze newe. Makagona kutanga magadzirisa zvemumusha. Makagona kutanga Iwewe. kugadzirisa zvemumusha. Mwana wamukoma. Mwana wamukoma wako. Chokwadi. Okay. Makagona muzukuru wangu kutanga magadzirisa zvemusha. Makagona kutanga kugadzirisa zvemusha. Ndizvozvo chaizvo. Uyu hakusi kuda kwake kubuda izvozvo. Hakusi kuda kwake kubuda. Muchiuya naye pano mwana akanga atokanganiswa kare. Muchizouya pano munhu anga atokanganisika kudhara. Unoziva zvinoita muroyi akangwara? Unoziva zvinoita muroyi akangwara? Anogona kutora chiso chako iwe. Anogona kutora fesi yako. Woisa pane mumwe munhu. Toisa pane mumwe munhu. Ndozvakafanana zvakaita mwana. Zvimwe chete nezvakaitwa mwana iyeye. Vakamutora njere dzake vakamuisa kune zvinokora maningi. Akatora pfungwa dzake Kukura akamuisa kwake kune munhu zvinodhaka. akangotanga zemowa atokura so. Munhu akazotanga kuzomwa hwahwa akatoti yarukei. Asi mhepo dzamakagadzirisa dzechibhoyi nana bambo idzi. Asi zvamakagadzirisa zvechivanhu nababa izvi. Ndozvakamuraramisa. Ndozvakamuraramisa mwana iyeye. Dai pasina izvozvo. Pasina izvozvo. Airarama. Airarama. Tinototenda chaizvo. Kuona akuita mabasa ese anga akuita mhepo idzodzo dzinosumuka kubva mumusha. Mabasa ese anga akuita mhepo dzinosumuka kubva mumusha. Munondinzwa muzukuru wangu? Mazvinzwa. Kupanzwa sekuru. So ndikati iwepo uri kunzwa mwoyo wako uchiita sei nezaawa izvi? Ndipano kuti ukunzwa sei nezvaava mwana wako? Ah, ndinofara chaizvo nekuti haizvizvi atova munhu chaiyo kuti anokwanisawo kuti ukamutaura kuti chakati chakati anonzwisisa. Pamwe pacho penenge ndakanganisa ndoti ah, asi apa ndiri kuonawo sekuti pakamira pakadai pakadai munopaona sei ndobva ndati ah zvishuwa chokwadi kutaura shuwa. Saka nechitoona kutoti ah munhu uyu aita sei aita zvakanaka nokuti ndine dzimwe nguva dzandaitomuteya kumbomudai kutaura nepasipo ndoona kuti ari kuziva here aitotaura kuti aiwa apa baba hapasiripo panofamba pakadai pakadai saka ndinonzwa kufara chaizvo kuti aiwa amunhu chaiye chaiye. Akugonawo pamba? Akurara pamba. Pamba akunyatsa kugona chaizvo chaizvo kuti pataitomusiya atori kuti tichienda kwatinenge taenda kana ungadai kuri mabasa tototya kutoti munhu atasiya uyu wauya zvinofamba sei kumbe unongogara hana iri mumaoko kuti ah, pamwe ndichanzwa zvakati pamwe ndichanzwa zvakati asi izvozvi aiwa hapana kana nyangwe dai ukabuda unonyatsa kufambawo zvakanaka mwoyo wakadzikama. Ko vemanext door vaichema vachiti ari kuba magirobhu? Ah, vemanext door ndo vaitochema zvakanyanya manje kuti ah, uyu mwana uyu, ah, uyu mwana uyu. Vamwe ndo varikuti ah, sei muchimuregerera mwana uyu? Uone zvekuita mutime ichiri papi, ichiri padhuze. Izvi hazvisirizvo chaizvo. Zvese aipinda mese achiti ah, tanga tisina kana zororo chaizvo. Svikira tazouya kuno kutati ah, sekuruka isu tatambura isusu. Nyaya yedu yakamira yakadii. Group racho raiputira rumu. Maglobe aya murumu make maigara. Ndomandakati ah, regai ndimbodii ndimbopinda mumba umu ndimboona kuti ei manga makazara maglobe. Ai tudoro itoto tumasenzi itoto. So topinda imomo aitongotya kuti ah, ndikawanikidzwa ndiri munomu. Ah, zvinenge zvisina kumira. Aitorwisa zvekutoti nemi waita nababa vacho mese. Ah, simba ranga inaro munhu uyu kauya kauya. Ah, ranga Ya, rakatoona. ndizvo zvazvinoita. Eh, kurasika njere kwemunhu ari kupuwa njere kurasika nezvinokora zvinosiyana. Kune zvinokora zviri kuteerwa nemunhu ari kubata mushonga. Chokwadi. Kune zvinodhaka zvinoshandiswa nemushonga. Zvechibhoyi chaizvo. Zvechivanhu chaizvo chaizvo. Muroyi kuuchira mishonga yake chaiyo kusumudza mhepo kuti nhingi ngaapute zviri kuputa vamwe zviri kunzi zvinopengesa ndozvaakaitiwa. Kune vanhu vanotokuuchira toti nhingi hanzoti abate chinhu ngaapute zviri kupengesa vamwe izvi. Chokwadi. Achiwa upenyu hwako so aona kuti auya akagara zvakanaka. Atoona upenyu hwemwana kuti Oisiwa mhepo anogara zvakanaka. iyoyo. Anopa mhepo dzakadaro. Nekuti pemuri kutaura ipapo sekuru chokwadi nekuti mukomana uyu even kana kuchikoro kwake ka akapasa zvisingaiti. Saka chatinonetsa kuti ah, ko chii chapindwa nemwana uyu chiiko asi izvozvi so izvi ndofunga ari kuda kutodaidzwa kubasa mai manje. Takwanisa Ndizvo zvimwe kushanda. chete kufanana neuyu muzukuru wangu abva kubakasa. Hapana neumwe abva muno Hapana kana uroyi. Hapana kana uroyi uripo pamwana iye. Mbanje dzavanoputa neshuru shuru kupera. Shuru shuru nzindo dzavakuputa nembanje. Mona mbanje dzavo so kuisa shuru shuru so kutanga kuputa. Vakuisa shuru shuru. Yoenda shuru shuru iya kunovhara tsinga. Shuru shuru inopinda mumusoro memunhu. Munhu akurasika njere. Abva pano manje manje so. Vabva pano. Kufanana nekuya kwakaita iwewe Ribert nemuzukuru wako. Fanana vamwe chete Ndiani Christopher, Crispin. Mwana wako wanaye. Mwana So wangu. iwewe uyu muzukuru wangu wati achiita bwino manje. Iko zvinezvi mukuona kuti araiti svika panoma wachabuda. Alright, zvekuti pese paitoputa ipapa anga asingatombofungi kana kuti mukadzi wake ari kupi, asi paakangotanga kungoita right izvozvo sekuti auya kunoka akutobvunzwa kuti "Ah, ko mudzimai wangu ari kupi, makambonzwawo nezvake, ko vana handimuona." So iwewe muzukuru uda kuti mukadzi adzoke? Ya, ichokwadi sekuru. Iwewe nemutima wako ndoda kuti utaure Tawabva basa mwoyo wako kwete zvauri. kungotaura zvekunakidziwa. Hanzi uda kuti mudzimai adzoke here? Ya, ndizvo ndinoda kuti mudzimai adzoke sekuru. Uye chimwe chinhu chandochema ndechekuti mundigadzirewo ndiwanewo basa, ndichengetewo mhuri yangu. Kana mhuri yangu yadzoka, tive pamwe nemhuri yangu. Ko iwepo unoti chani? Iwewo kuti kudii? Ini ndiri kufara hangu kubva pahurwere hwangu hwaine hanzvadzi yangu, sezvo hanzvadzi yangu yamunhu anotarisika. Tai tichishungurudzika zvakanyanya nekurwara kwanga achiita. Ndizvo zvokupera? Wapedza? Ndo zvandaiya kuzotenda nazvo kuna sekuru. Aiwa, zvakanaka vazukuru vangu. Zvakanaka. Aiwa, mukauya kudai kuziva kuti ah, ndasunungurwa apa, rega ndiende ndikanotenda kuti aiwa chiremba maita zvakanaka. Aiwa, kana neni mutima wangu unofara. Kana munhu abatsirikawo so iwe wazotenda, kana neni mwoyo wangu unosununguka. Munanzwa vazukuru vangu? Aiwa, totenda chaizvo. Aiwa, hapana chakaipa vazukuru vangu. Kana mune zvamunenge muchida kumbira kumatare, aiwa, munosununguka, matare ndenyu. Zvichemo kana zvingade zvikumbiro munopota muchiuya. Ini handigone kukupa mushonga usina kunikumbira. Kona kuti kana unouya. Asi seurwere wakaita pano, ndakaita zvechibhoyi tikapedza, ndikati aiwa ndakurapa murwere zvechibhoyi. Makaramba kupinda pachivhitivhiti kaivo, makaramba imimi mauya pano semhuri, mukati aiwa nada, nhasi wakuda semuzukuru. Pamakatanga kupinda, pamakatanga kuuya makatoramba kana kuti mupinde pamedia. Ah, chokwadi. Makatoti haa asi kozvino zvinhu kwenyu mauya. Aiwa, zvakanaka vazukuru vangu. Kana pachinge pasina zvamuri kuda, aiwa, inini ndinofarira kuuya kwamaita. Aiwa. Ndinotenda vazukuru vangu nokuya kwamaita.